kwapaidzai, sudzurai, kwapaidzai. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndapinda ndiri mukati mekupinda muchirongo apo chongora segment part 1 paka Harare. CheHarare chiri kuti kudini? Ndapinda muHarare muri yeZimbabwe. Nyaya ndiri kutaura panapa ndiye kudaiso. Kuna amai vane mwana wavo ariye 11 years. Aine 11 years mwana uyu amai vakati vari pamba ndo kubva mwana uyu vangu mushevo nguva dzemanheru angari mukati mekugeza makumbo ake vachiri panguva ndo pakatorwa mwana anokumbonzwika kuchema kana kuita sei ndo kuisa nyaya kumapurisa ndo kutenderera vachitsvaga mwana asi mwana uyu akaita 6 days asingawanike pa 6 days akati kachirawanike akatorwa nevarume vaviri vakaenda neni mukati menzvimbo inoshedzerwa kuti iye ku nzvimbo ipadhuze nehopley chinoti chiko mukoma KB ku Stonebridge. Aenda ku Stonebridge ndo kumba kwanga kavharirwa. Mwana uyu anoti iye ndanga ndichiita bonde zuva rakasikwa rega rega nevarume vanokwana kuita 2. Varume ava vachibva vagera mwana uyu bvudzi rake rikokavanzika ndo kubva vasara naro. Mwana uyu achidzoka amai vakaenda nemwana kuchipatara ende chokwadi amai ndokubva vaenda kupi vaenda kumapurisa. Amai vanoripota kumapurisa asi chiri kunakidzeko zvinozvi ndechekuti izvo iko zvinozvi patiri panapa murume akaita zvinhu izvi akabata mwana uyu akaenda naye kwanga achigara kune umwe murume ari kuonekwa pane imwe nzvimbo yaanotengesa. Atorwa akaona chiso chemurume akamutora. Yes, anotomuziva kuti uyu wechi2 wachona ndio wasikazive ende vatozonzwa kuti murume uyu kustondiriji kwaanga ari kunogara munin'ina wake uchinzi mwana uyu kana mapurisa akuita basa obvious vachienda naye kana kumba kwacho ndiye kuti pakata mwana kuenda naye kuSouth Park kustondiriji achinomvura kwe6 days vachimugera bvudzi vaida kuita sei nyaya yewo ndiye asi zvinogona kubvunzwa chete kana mapurisa apa kati but pari zvinhu ndo payave nyaya iri kumapurisa. Zimbabwe tunoziva kuti mapurisa vari kuita basa asi inzwai munzwe nyaya inosuwisa yakaitika muHarare. Mwana akatorwa achibva aendwa naye for 6 days achishungurudzwa achibva atozogerwa kavhudzi rake rekwakawanzika. Munofunga kuti varume ava vari kudaka kushandisei kana kuti zvavakaita mwana izvi vaidaka kuedza kuita sei? Pamba apa kuti mukushungurudzwa kwemwanasikana uyu panga pangori nevarume vaviri. Murume manga akavharirwa aiziva varume vaviri chete. Mukatori nemurume manga akavharirwa. Hey, zvakaoma zvinonzwisa tsitsi. Ameno 0713938538 0713938538. Hanzi kudini ko kanyemba kuKameruni kauti Kameruni ndiko kune vanhu vakareba ndinonzi levels ndiri kunoko kuBangeti nzve haisi nyika yeKameruni ine zvizvarwa zvakareba kupfura zvizvarwa zvedzimwe nyika haisi Kameruni. Alright, hanzi kudini ko machinzwa chemuHarare ngatibatsiranei mhuri yeZimbabwe. Ndiri kuona pane message yapinda icho chemuHarare icho sezvo mwana uyo ari kuti ari kuziva kumba kwaanga akavharirwa ndio pakanakira nyaya iyoyo. Mapurisa hero basa itai basa batai mondi idzo tinzwe kuti dzanga dzichidaka kuitei kumwana uyo even zvavakatora kubva kumwana vaida kuzvishandisei. Ndimutsirewoka Alec Gweja Victor Katiyo Game Changer Lavu Nyandowe Boss JB Madziwa Bende Panyamaropa Robert Veremo Mai Makoni Nobet Chabeta Rufaroka Manura Regaisa Murogwaya Tina Shagotora Miriam Charovedza Prince Muningiwa Innocent Manyoso Alfred Mafrado Madeku Famba Kelvin Joao tichaona Shumba Makwere tichaona Kambua Esa Kanengoni Desire Chigwedeza Prominent Mandombo Baba Aroni Kasuro Noah Sanyamawe Josiah Sanyamawe ndinonzi the radio inspector Shekman Matono ndirikunoko ku Kenboni. Mwana panga akavharirwa uyu baba Isabel right aipiwa chokudya here aipiwa chokudya aipiwa chokudya varume ivavo ndio vaimunzira chokudya asanga singabude momba aisabuda momba kumbare akazoenda sei ndoko vakaenda vakanomusiya kumbare
ya pakaipa. Mamuka seiko madzibaba bhora mberi zvikanzi ndakachibata chimuti kuti dzvi. Icho chemuHarare chinorwadza. Mapurisa ngaite basa mondi idzo mukati. Ndinonzi Obeti ndiri South Africa. Wow, South Africa chakabatwa chimuti, my brother from another mother. Obeti hanzi mapurisa ngavaite kabasa mondi idzo zipinde mukati. Baba Isabel, chandinoziva uye chandinotenda ndechekuti mapurisa emuno munyika yeZimbabwe vanoita grafti ravo, basa vanobata, vanoita basa